haina magentleman hausabaizwi unowana tichi zvinezviitika uyo anenge achingobhomba chete but live saka undikupa secontrust majama naye atosvika akatomira kuseri kwako ngopi iwaya majama naye ekuzona usiku nongori usiku ndokanenge wachiwanike wakumberi waudza zvokuita vanowane smart yavo kasmati kasheti kekukakafunika kembero kana kembero zamusari wadziwe netumwe tunhu tunonaka yango vanaza kuti tunhu tunonaka twese tunodhura nguvana zvatuni dzakadhula watwati dzakadhula isinakadhula dhaka saka vanhu vanenge vachirwadzwa hanzi zvinonaka zvinodhura saka nindifoti ndikwaniko ndomborika madhaka ini unoona ukapedza kuza zvemadhaka unenge warwa smart ipapa vanhu vachinjana kutamba akamira nei wangofa vafungiro tichikuzi anenge angorwa smart angoita seuyo chimonipfekedza ino wakameta hazvibudiki kana uchida kujoina ari pasaidi pako vanhu asi moskini aiwa mani aona chaunobhadhara kana vasina nokumirira vada kujoina rechikazi udhanzwe nemafesisa ya manje uyu ndiye anopfeka inoita chirefu akareba chiri kambodona kuchache ndiye wacho aiwa chai chakadona kugana wachise chakabuda pafacebook chakadona weda akadona chichiparisa aiwa chanjangwa bro saka uri kuti smati yakabva kunhekini yakabva kunhekini gura gura smart ayikabva handikungokubvunza ndongokutaura izvo akasmataka ndarakasmataka ni captain wemasinya captain wakutanga vachishandisa vanhu akaisa mwana wake pamberi ndimzora makidiri ndichiti kamfana akaseka chipenga kudaro saka wazviona azviona kaizvezvi atozvibatanidza satovere uri kuona uyu manje pane ndianofambisa basa kuzvibiri inini handiko ende handitomboda kuzviona handimatora mapikicha apo ambondoona ndizviona aiyo zvepikta zvinakana basa ivi midhi munonyora mapepa ndakatora kamwe wani bati zvigure zvamira pateni pake kai but muda kujoina rini kana izvezvi munodhanwa nemafezese izvezvi izvezvi ndavauyi oh ine magariri ndeni mani iwo nemagariri mune muchiimba itafisa magari handoite kupfekera magara adhura ndanduranda adhure ndekakabata nebhuruka kudara vanombotamba wana vachatamba vachatamba ngoma wainhingi dzacho apo pane fegi pakona ava vari kutopira kanatondidhanda kanatotanga ndiko chamwari pane pakamisa kachimbo kako manje wakayazomisa muchini mabhebha angu aya inini ndinokanga chete mimi muchenyu kungotinakira nemabhebha aya mabhebha angu aya uri bhebhe rani vataurire ai bhebhe rangu iyi andiwazida kumita anoenda mupande saka mabhulangu anenge aripo ndopinda ndakameta kudara anoendeswa kwake gomwa kwavega aiwa zviite but manje wakameta uri musikana unogona kukangwa nevanhu kana 6 ndozva ri kutaura akavacheka zvezvaurikuira neofisi yese kubva wana supervise ina handipinde pazvinhu izvozvo mira ndichinyatsokutaurira hangu nikinibedi indiri munhu wamwari indinonamata notidza nemakandowananzanachi indinopinda unonzi lam the first apostolic church ukabvunza vanhu vakapinda bhora nziramba nayo vanhu vanokutaurira ndo vanoziva pamusika paairport parodport yekumbari
pavhito red room pavhito red room mapitikoti no amapitikoti ari kukoko kuna gatula ese anopinda Ese kachipetsi, ingozi. achipetsi usambobva wakanyeperwa zvekundiona hanzi ndakagoganikini vandikamumburi kwemadhaka nenhirikini dhireki nenodhura unoziva azvachepa ndini ke unoririka nhika too expensive rineka exhibit matinotangira kutsuka saka ungati handikazoti dhireki rina ndamumburi kwemadhaka patinotangira kutsoka inotangira mubhurugu iyakutangira mubhurugu avo ndakurakidza sandaumburuka madhaka eninoti andokenda mundirikidzi zvinowatwa nani ndavokudzeiti kamudharaka kanonetsa munomu kanoitisa matirauza ekudhiraikirina otanzi kudhiraikirina kupiwo kuti apa pakomlas andicentral drek central drakling todhila necenter chete kamutirauza kakanotono ainwa shamwari kutowacho ibo hanyasochikakogetsa unokwata ausikona nepfuma inobhenderanawatakekupinira chamwari masteples anawana vanopinda pachiboda simudza kawega unyasona vanopinda diamond socks simudza nyamula kanobata katunonzitumanya skini yacho chamwari rekeipa ganderi ausikona netumve apa munhu weblake simudza kusoksi yenivia yasogaa seyakatsvuka notongobhomba ozana akatsuka ozana vashandisa dibrizone zashandisa dibrizone kana chesuka naditi ukati nderemheri tubabvu twega twega utu nderebhurekere pane chiwoyamba asizipeka izoita ndamuni mukuru ane one pack apa ndangazira leone 6 pack nekula box yacho inini manje indakonowazi saka ndiri munhu mutemere aiwa ganda idema but mwoyo wake mutsveni ngokavha nefesi chete mwoyo wake wakachena wakachena kuti awide ndosaka chirona sheti yewhite kam uku kwende kwewhite kauku wazviona upstairs thank you sister ndachikumbira kuvhunza sister nezuro ndaitaura nevamwe sister vakanditaurira kuti muno muzimbabwe pane madzimai asakwanise kupfeka mapants madistring or what anongopfeka mashoti chete kusouth africa hazvikuitikawo nikuda kwei hanzi mapenti ari kunwisa bechi asandazviziva asati zvasvika kwandiri aiwa ndatenda mibvunzo iyoyo ndandichitoti vekumhiri munomhera ndizviri kwese kunowo kuzimbabwe ndizive ini zvekusouth africa auritaura fanira rakarwa namere andikuona iro isamusi rikuone samusi saka handinyazoziva kuti ikoko mapensi ka mapensi ari samusi pakasiyanaiziye zvakataura samusi anenge vanhu vakupfeka maboxer shorts hanzi vakupfeka maboxer shorts nemaskin tights aiwa zvinhu zvezvo kutongopfeka mabhokisi ozvitika ndo zvinenge zviripo ngavasati hanzi zvikuita sei ndo zvinenge zvitoripo wo anoti ndora unongochida aiwa ndo zvinenge zvitoripo sha kozi iyo ukatobvisa bhokisi shoti rakuenda kutokiyawo waiziya kozi hatichatenga pauchati majistring angu kana kuti machichi angu saka nokatobvisawo jistring ndakutokiyawo ndonge ritoripo handikuti kana riripo ndakutomuzanzi ka kana uchipfeka pendi mapensi ane maseasons depends neweather kuti upfeke pendi nezvoti hanzi iyo unozonhuhwa unozoita sei nezita sei aiwa sini rinotogezwa mwegeza nei mabatsos unogezwa nei unogezwa nei kuti usisa vamwana kana ndikataura vanhu havazvizive aiwa kune vamwe vanhu vasikatombosiya
uzoti you should educate the people. Kune inonzi virgin salt. A virgin salt. Unotogeza sei. Ndopinda mukati. Unotoichena. Kwete zvekuti anzi sini roiswa chigunwe chese uchigeza. Sanyeperana. Haina zvainoita, inoklina, inongogeza. Chako kungogeza, inogeza yega. So how much does it cost? Inokosta shamwari vanhu vanofana inzara usadaro. Mari. Vanhu vanofana inzara. Saka iwo paunogeza rako nenzara dzako unotopinza chigunwe mukati. Handitombopinza chigunwe. Neta sei? Singadipinze chigunwe mukati. Unoura nzara dzine tsvina. Ndopa munozovere makutani. Nzara dzine tsvina vasinoput it inside. Iwo une beans here. And I know from education. Aiswe mukati. Chigunwe chiswe mukati. Chero murume chakuti ayanfinga achabvomiro. Pondo pamunozona nzi mukakuita beans ozona zvimbe musadhadaiso ndizvozvo aiswe ni. Saka unoita saka chizoti hanzi vakuti hanzi kunoswera kuchinhu akutanzi kuna bhozi vanenge vageza vachitokonya nemvura dzavo dzamheno zvavanenge vachifurana kunonzi ai unonzwa kuti pane baked beans soup. Saka all right, in the event yekuti ivo vashaya mari yekuti vatenge virgin salt, vangaite sei muchivabatsirozve? chongogeza necold water. Mvura inobatsira. but cold water aidzore beans here. Ainobatsira. Imi chinhu checheka hapana kuti kudzora bhinzi kana kuti sei chinhu chitori chakaita kunge raba. Kuchigeza kuti sei chinongoita yachinoita. Tumaraba zvakasiyana tumaraba. Chinhu chacho chagara chinongonhuwa. Chero wakaita sei? Obvious. Wasakochona mwachizesa kana tumatichu tunyanyiri inongoti. Bosi vangu wakuro. Ndosaka kuina anonzi mapenti liner what. Bosi vakada zongorwa gasiketi rakadaro. Osaka paunenge utofamba supu inenge ichiauta. Supu yagara inotongobuda plus ine mabudiro ayo manje supu iya. Pane imwe supu, pane masupu ka. Waziva kama supu anoita anenge bisto akaiswa bisto. Harakidzorwa. Then kune masupu ari anotobvumidzwa kuti masupu iwayo ngaabude. Ukati aramidza kuti abude unoba utokanga. Anotofana akasatobuda masupu iwayo ka. Something wrong. Sunset Arcadia wamunogara kune mahoro uko kutropica kunana Capital Inn vanogeza nechi vaive ndo vanhu vanogeza masini avo zvokutika vaive vanokoshesa masini avo zvisingaite because masini avo ndo maofisi avo kavanhu vaivai saka muofisi munotofana kutogara smart. Saka inenge ichitofana kugara iri smart. Zvinhu zvinogeza uku kwemukadzi kasine remukadzi ka zviri too expensive kudarika gorosari. Saka ndiboye sipo. Sipa ungezwe nesipo kwa. Awe soft touch ka unongotaurwa zvingori soft touch dimikire. Thank you. Soft touch churu. Wotorineka gorosari kacho kanotoita. Iona voice ngoti right. Dangopa 10 usachende unoita se unotora Zokwana. pa 10 Zokwana ili pa 10. Muzimbabwe muno 10 years ndo mari. Aya kunoku 30 bond 300 rand. 10 years. Yeah. But kunokutokuona. Uno unosaroni change ka. Bosi kana uzopedza kama unenge wafenda unodzikochike kana KFC yonzi. Bosi kuna mwana afendesano ka. 10 years. Aikwani. Adusa kwa mfano arongono kwepesa masini nawo. Ishoma. 10 years. Wozita se. Ku South Africa. Ayo. Ku South Africa minokuya. Kubukora chene chamari. Aiwa tisikupa buruka. Yazera Andita tati. Ngosko itafuku ndenge ngosko pekera chete. Tunabvisa scene atikwepa. Kana zvinetsa tokonora bareta unenge ngoro sentence ngidai. Ika bareta ratomborita sei pai. Bareta ngwesa sentence ngidai ngodai. Msadaro. Msadaro ayi msadaro. Kubvisani unokatanura wewe.
ndobvisikoga mutambo wakutanga hondo yatanga kai hapana kana mutambo wacho ukatanga kuna anobvisa munhu mapfekera waita ndomabvisa wanongoita zvokubvisana zvokutasa izvezvo samudanzi bhuri warabviswa muhondero rofanira kutotengwa nehurumende iwo chirwira nyika but you're right inini ndakabvisa zvangu iwo bvisa zvangu kuziva uda kubviswa hembe wapfekedzwa nani uda kubviswa hembe but atitaura kuti hanzi kombati wabvisa yafanira kutopinde mukombati nyowani aiwa zviti boziva watobvisa yatosiyiwa pamwe yakaiswa nemwe munhu saka unofanira kuti ita yako yakaiswa nemwe munhu hatisi kumbobvunzana kuti yapinzwa nani but yauya muoffice tiri muhondo tasangana muhondo tokuita zvehondo musango yowane ak saka muchiona uyane magazini uyane bhazuka tese tingatibatanimo andiwo unongori pabasa here ende pfuti dzatinoshandisa dzakasiyana saka pabasa payoyoka handingaridze pakutsaka hai chibasa ndosaka ndisingachiri bhosi dai ndakatochita chiya ndaimboita mari kune masinepo saka unoita chibasa chibiyo masinepo unoziva chine mari anongorwa ari uko